Musambo weJerusarema musambo wakatangira kwaMurewa. Wakatanga kare kare. E, musambo uyu wakatangira e, pa pajakwara panhimbe yekupura zviyo. E, zvizhinji zvaiitwa nevanhu vachipura zviyo ndozvaiteedzerwa nevana vechidiki vachizama ku, kufara nekuona zvaiitwa nevakuru kana vachishanda zviya. Makare kare vakuru vaishanda vachiimba, saka vana vakatanga kutora nziyo idzodzo vachizama kuteedzera nezvese zvinoitwa nevanhu kana vachipura chi vachipura zviyo. E, vanhu vakuru ndopavakazoona kuti ah, zviri kuitwa nevana izvi ko takazviita mutambo chinova chiro chakanaka. E, zvechokwadi vakawirirana ndokugadzira kutanga kuita mutambo. E, mutambo uya wakazowedzerwa ngoma, hosho nemakwa, e, dzimwe nguva nepembe kuti zviwedzere kuita se kunakidza. E, nekuda kwokuti pakanga pagadzirwa ruzha runonakidza e, pamutambo uyu weJerusarema mbende e, vana vechidiki vanogona kutamba vakanga vopindawo mudariro vachiita e, matambiro akasiyana siyana asi e, matambiro akazonyanyogashirwa nevanhu akazoramba achiitwa kwenguva yakareba matambiro edzvetsva yekuti mukomana anenge achiratidzawo kuti inini ndiri pano musikana achiratidzawo kuti inini ndiri pano semaziviro ezvaiitwa kare zvekuti kana kuti murume aigona kutodiwa nekuridza ngoma dzimwe nguva kana kuti mudzimai aidiwa nekugona kutamba kana kushanda sezvakangodaro e, Mutambo uyo wakaramba uchiita se uchiendera mberi nekuda kwematambiro akanga oramba achinakidza zvekuti vanhu vazhinji vakatanga kuutora vachiuisa pa pamagadziriro akasiyana siyana sezvakaita pamichato, panyaradzo, e, pakugadzwa kwemadzimambo e, nepa, nepose panoungana vanhu. Mutambo uyu wakanga waakutambwa ipapo senzira yekutandadza vanhu kana mundari chaimo chaimo vanhu vachitandara vakanga vongoita mutambo iwoyo wakava mutambo une mukurumbira e, mamurewa mutambo uyu wakazotorwawo nevamwe vanhu kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana dzisiri redunhu rekwamurewa burikidza nekuti mutambo wainakidza e, nanhasi uno mutambo uyu mutambo uchiri kufadza vanhu inini nekukurawo e, kwandanga ndichiita ndichiona mutambo uyu uchitambwa nemadzibaba edu kwamurewa ikoko ndakabva ndaona kuti ah regedzai ndichiutora mutambo uyu tichiusanganisa nemagitare pakusanganisa kwatakaita nemagitare takauvandudza zvikuru nekuti mutambo uyu waiimbwa sekunge panotoimbwa rwiyo rumwe chete nekuti aingoimbwa ari mangure oga oga asi Ndakatanga kuuvandudza nekuita nziyo dzakawandisa dzine, dzine maimbirwo akasiyana siyana nekuusanganisa nemagitare kuti ugogona kugamuchirwawo nevamwe kubva kune mamwe matunhu. Ndakaimba nziyo dzakawanda kuti vanhu vazhinji vakwanise kupinda mukati mechi memutambo uyu vachiunzwisisa. Mufaro wangu mukuru ndewekuti e, vana veZimbabwe vari kugamuchira uye uri kugamuchirwawo zvakare nevari kune dzimwe nyika vachisimudzira chi mutambo iwoyu. E, mutambo uyu ndichiucherechedza e, panguva zhinji mutambo unotonyanyotarirwa zvizhinji kana muzvikoro vana vanotodzidza nezvawo mutambo iwoyu. Ndinenge ndichibvunzwa nguva zhinji pamusoro pemutambo iwoyu nevana vanonyora e, pamasubject Eh, sorry pazvidzidzo zvavo zviye zvavanoti zvemakala vanenge vachitondibvunza kuti ko zvinofamba sei pamutambo wejerusarema saka chinhu chinondifadza nekuti ndinofara kwazvo kuti chinhu kana tichichisumudzira chichikwanisa kugamuchirwawo nemarudzi ose chichikwanisa kugamuchirwawo nevana chichikwanisa kugamuchirwawo nevakuru e, mukati menyika chinhu chinotifadza kwazvo e, tinoona musambo uyu uchienderera mberi.